Hello, amaikuda humba. Andisikuona ma-comments. Aendepi ma-comments. Ma-comments aendepi kona imari. Yes. Florence, how are you? Maikuda humba, how are you? Matiza, how are you? Rutendo, good morning. Good morning, blessed people. Mamukase, mangwanani. Mangwanani akanaka, mangwanani azere nemufaro, mangwanani azere nekuchema, mangwanani azere nezvakasiyana siyana. Zvikada wakabatikana, zvikada uri kuchema, zvikada hazvisi kukuyendekera. Asi chinongondifadza nekutenda Mwari ndechekuti tamuka nyama nemweya zviri pamwe, kunyangwe misodzi iri pamatama, kunyangwe zvinhu zviri kuyendeka, kunyangwe zvinhu zvisiri kuyendeka. Chandifadza ndechekuti iwe neni tamutswa. Saka kana tamutswa zvinoreva kuti pane kuri kuyendwa. Zviri kureva kuti haisati yapera. Mwari pane kwavari kutiendesa. Vafa ndo vapedzerwa naMwari. Inini newe as we are breathing right now, zviri kureva kuti pane kwatiri kuenda. Saka don't lose hope. Kunyangwe misodzi iri pamatama, kunyangwe zvinhu zvisina kumira mushe, kunyangwe zvinhu zvisiri kuendeka nzira yauri kufungira kuti hazvisi kuendeka zvandiri kuda. Asi chandifadza nechandinakidza ndechekuti iwe Sekai, iwe Loveness, iwe Cecilia, iwe Catherine, iwe Kudzai, iwe Mendi, tamuka nyama nemweya zviri pamwe. Iwe Josephine, tamuka nyama nemweya zviri pamwe. Samantha, tamuka nyama nemweya zviri pamwe. For now, Mkoma James, I'm just trying to use this opportunity yandakambopiwa na SIS MELLY yekuti ndimboparidze pano page. I will come back to my page and start preaching again. Inyashaka kumbounzwo pachaunga chakawanda kudai. Saka let me use the opportunity which the God have opened for me. Hanzi kana mukana nenguva zvavhurirwa zvishandise zvakanaka. Good morning, Loveness. Good morning, Petronella. Good morning, Ethel. Good morning, Monica. Good morning, Privilege. It's a privilege kuti timuke nyama nemweya zviri pamwe nhai. It's grace kuti timuke nyama nemweya zviri pamwe. Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Nyama kunyangwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Handisi kuzotora nguva yakareba mangwanani ano. Handisi kumbotora Lizzie, how are you? Ndichangoti gaga sanzaure mangwanani ano Mwari vachititira zvakanaka. Nyaya ndauya kuzoverenga. Good morning, Shumbrex, how are you? Ndauya kuzoverenga Exodus chapter 3 verse 5. Amen. Exodus chapter 3 verse 5. Amen. Inyaya ya Moses, inyaya yakajairika zvakanyanya, inyaya inozikanwa navanhu zvakanyanya. Ini ndinoiziva, iwe unoiziva. Mangwanani ano, as we read the word of God, Exodus chapter 3 verse 5. Inoti, do not come near closer. God said, take off your shoes. Nekuti nzvimbo yauri itsvene. My God. Mozisi anoti achifamba mugomo, anosvika paanoudzwa kunzi bvisa changu dzako nekuti nzvimbo yauri itsvene. Mangwanani ano ndauya kuzokutaurira kuti pane imwe nzvimbo yauri kuda kusvitswa naMwari, asi nzvimbo iyi haisi kuda wakazara makuhwa, nzvimbo iyi haisi kuda wakazara kuvenga, nzvimbo iyi haisi kuda wakazara hasha, nzvimbo iyi haisi kuda wakazara bitterness, nzvimbo iyi haisi kuda wakazara kuvenga, nzvimbo iyi haisi kuda wakazara uroyi, nzvimbo iyi haisi kuda wakazara jealous. Nzvimbo iyi iri kuda vatsvene. Pane chinofanira kubuda muupenyu hwako, pane chaunofanira kusiya for us to reach that nzvimbo tsvene. Chatitadzisa kusvika panzvimbo tsvene
inyaya yekuti mwoyo yedu yakazara ruvengo, mwoyo yedu yakazara kutukana, mwoyo yedu yakazara kusawirirana, mwoyo yedu yakazara godo, mwoyo yedu yakazara kuchemedzana. Ndo chaita kuti nhasi mangwanani ano tirambe tiri panzvimbo patiri. Asi ndauya kuzokuudza iwe neni kuti Mwari vane kwavari kuda kutiendesa, Mwari vane level yavari kuda kutisvitsa. Asi vari kuda kutisvitsa level iyi hakuendi nezvimwe zvinhu zvisizvo, hauendi nezvinhu zviri against the word. Mangwanani ano ndeipi bhutsi yauri kufanira kubvisa? Pane chaunofanira kubvisa muupenyu hwako: kutuka chaiko, kushora chaiko, kunyeya chaiko, kuba chaiko, kufeva chaiko, kuonera vamwe vanhu pasi. Whatever goes against the word of God, mangwanani ano Mwari ari kuti zvisiye, because the place which you are about to approach haidi vanhu vakasviba, haidi vanhu vane dzungurupete, haidi vanhu vanotaurisa, haidi vanhu vanonyomba. Mangwanani ano Mozisi anoudzwa kunzi bvisa shangu dzako nekuti nzvimbo yawakuenda itsvene. Mangwanani ano pane kwauri kuda kuiswa naMwari, mangwanani ano pane kwauri kuda kuendeswa naMwari. Asi kwauri kuda kuendeswa naMwari hakudi zvisina basa, hakudi zvisina maturo, hakudi zvinongota zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Kuri kudiwa vanhu vanoziva zvavari kuita, nekuti mangwanani ano Mwari vari kuda kukutora. Mangwanani ano pane level yandiri kuda kuendeswa, mangwanani ano pane level yauri kuda kuendeswa, mangwanani ano pane level iri kuda kuendeswa mhuri yekwenyu. Chanetsa chekuti mhuri iende mberi. Mumusha maita zvikwambo, mumusha maita urombwa, mumusha maita kuvhengedzera. Asi mangwanani ano ndauya kuzoti Mwari wekudenga, tauya kuzobvisa shangu, nekuti kune kwamuri kuda kutiendesa. Nhasi chatadza kuendesa mhuri yekwedu, nhasi chatadza kupindisa mumarriage inyaya yekuti pane maspiritual husband. Nhasi chatadzisa kugarisa pamurume inyaya yekuti pane maspiritual husband. Nhasi chatadzisa kuti ugare mumarriage inyaya yekuti murume wako ane spiritual wife. Asi mangwanani ano ndauya kuzokuudza kuti pane shangu dzinofanira kubviswa. Nhasi chaita kuti kambani ibroke inyaya yekuti pane urombwa hwakabatwa, pane ropa rakarasika, pane mbudzi dzakachekererwa. Nhasi chatadzisa kuti iwe neni tifare, pane zvakabatwa. Asi mangwanani ano ndauya kuzokutaurira kuti shangu ngadzibviswe, shangu ngadzibviswe. Pane shangu dzinofanira kubviswa. Mweya yetsvina ngaibviswe, mweya wehurombwa ngaibviswe. Nhasi chatadzisa kuti vana vapase kuchikoro, pane mweya wehurombe uri mumhuri. Nhasi chatadzisa kuti murume agadzikike mumba, pane mweya wehurombe. Nhasi chatadzisa kutenga stendi, pane mweya wehurombe. Asi mangwanani ano tati Mwari we, kune nzvimbo tsvene yataakuda kusvika, rimwe level raakuda kuuya, level remhando yepamusoro-soro. Asi haripindwi nevane makona, haripindwi nevane mbiya, haripindwi nevane mishonga, rinopindwa navatsvene, nekuti nzvimbo yawakuda kusvitswa inzvimbo tsvene. Mangwanani ano Mwari wekudenga, pari kudiwa vanhu vane utsvene hwaMwari, ndokuti tipinde that level yatiri kufanira kupinda. Nzvimbo yawakuda kuaprocha iri kudiwa vatsvene. Saka bvisa zvisina umwari, bvisa zvisina utsvene. Mwari ngavatibatsire mangwanani ano, Mwari ngavatibatsire mangwanani ano, Mwari ngavatibatsire mangwanani ano, Mwari ngavatibatsire mangwanani ano, Mwari ngavatibatsire mangwanani ano. Tinoda kuti Mwari vatiitire zvakanaka, nekuti kune kwatiri kuda kuendeswa. Asi kwatiri kuda kuendeswa huko kunoda kubviswa shangu dzeurombe, shangu dzehurombwa. Pane hurombwa hwakaiswa mumba, pane hurombwa hwakatorwa nana sekuru, hwakatorwa nana tete. Tine hurombwa huri kufamba munyama dzedu. Asi mangwanani ano Jesu weNazareta, tati Jesu tabvisa, tibatsirei kuti tigone kukurura, nokuti Mozisi makamutaurira kuti kurura shangu. Mangwanani ano Jesu weNazareta, tinoda kukurura Mwari we,
tinoda kukurura Jesu, tinoda kukurura muchinda werugare, tinoda kukurura Mwari wedu, tinoda kukurura. Tipai simba yekukurura, tipai simba rekukurira, simba ramakapa Moses pamakataura naye kuti Moses, the place now you are approaching, it's a holy place. Can you take off your shoes? Mangwana nano Mwari wedu, zvatakutanga zuva ranhasi, tinoda kuti mutipe simba rekukurura shangu dzekubirwa, yekukurura shangu dzemaaccident, yekukurura shangu dzinotiremera. Mangwanani anosangamira, as we come before you, tinoti Mwari munozviziva zviri mumwoyo medu, Mwari munozviziva zvatakapfeka, Mwari munozviziva zviri kutiteerera. As we are starting this day today, Mwari we tinoda simba seramakapa Moses rekuti makamutaurira kuti kurura shangu, Moses akava nesimba yekukurura shangu. Ndinorikumbira simba iri mangwanana ano Jesu weNazareta, ndinorikumbira simba iri Jesu, ndinorikumbira simba iri Jesu. Jesu ndakumbira simba rinoshamisa. Mangwanana ano pane kwauri kuda kuendeswa, asi kwauri kuda kuendeswa hauendeswe wakapfeka bhutsu idzi, hauendeswe une mishonga, hauendeswe une madumwa, hauendeswe wakabatirira kutsamwa, hauendeswe une bitterness, hauendeswe usingagone kuregerera, hauendeswe uchitaura zvisina basa. Pane kwauri kufana kuendeswa. Mangwanana anopiwa simba rekukurura, mangwanana anopiwa simba rekukurira, mangwanana anopiwa simba rekubvisa. Moses akadzibvisa shangu. Mangwanana ano ndati Mwari wekudenga, as we are gathered here, tinoda simba seramakapa Moses rekuti Moses makangomutaurira kuti kurura shangu, nzvimbo yauri itsvene. Mangwanana ano Jesu, I know you want to take us another level, I know you want to take us far, asi Jesu weNazareta tati muri kuti simudza kudaro, tati muri kuti simudza kudaro, tati muri kuti simudza kudaro. Mwari we zvisingafadze zita renyu, zvisingaendesere zita renyu mberi, Mwari we ngatikwanise kuzvibvisa, nokuti Moses akati akuapproacha the holy place, Mwari vanotaura naye kuti bvisa shangu nekuti nzvimbo yauri kuenda itsvene. Mangwanana ano tabvisa mweya yemadzinza, mangwanana ano tabvisa mweya wehurombwa, mangwanana ano tabvisa mweya isingadi chakanaka, mangwanana ano tabvisa mweya emadzitete, mangwanana ano tabvisa mweya ema-anti-marriage, mangwanana ano tabvisa mweya we-stagnant. Pane zvinongotiunganidza so, asi mangwanani ano Jesu ndati ndauya nemunondo weshoko, ndatakura nyasha dzaMozisi dzokuti Mozisi akakwanisa kunzwa nekuita, mukamupa simba rekukurira bhutsu. Chanetsa mangwanana ano kuti usaende mberi ndeyekuti bhutsu hausi kuda kubvisa, ndeyekuti shangu hausi kuda kubvisa, asi mangwanana ano ndati Jesu weNazareta, tipai simba rekubvisa bhutsu, tipai simba rekubvisa shangu, tipai simba rekubvisa shangu, tipai simba rekubvisa shangu. Shangu ngadzibviswe mangwanani ano, shangu ngadzibviswe mangwanani ano, shangu ngadzibviswe mangwanani ano. Kuna vatadza kuenda mberi, kuna vatadza kubudirira nekuti shangu vakapfeka. You are approaching a land, a new land. Chakutadzisa kutenga stand inyaya kuti uchiri wakapfeka shangu dzeurombe dzekumusha kwenyu, shangu dzekutukwa kunzi hamufe makaita chinobatika. Asi mangwanani ano ndauya neshoko rekuti Mwari vakati vachiona Mozisi vakamutaurira vakati nzvimbo yawakuenda itsvene. Mangwanani ano wanirwa nyasha nekuti une nzvimbo yawakuenda, nekuti une nzvimbo yawakuenda, but nzvimbo iyi iri kudiwa vasina kupfeka shangu. Kana uri kuda kutengawo mota, iri kudiwa vanhu vasina mashayi ehurombe. Kana uri kuda kutengawo imba, iri kudiwa vanhu vasina mashayi ehurombe. Kana uri kuda kuroorwa, iri kudiwa vanhu vasina mashayi echihure. Kana uri kuda kuroorwa, iri kudiwa vanhu vasina ma spiritual husband. Mangwanani ano Jesu, kana uri kudawo kutenga stand, iri kudiwa vanhu vasina mashayi ekumusha kwawo kunzi hamufe makatenga. Ndo yatauya kuzokumbira mangwanani ano. My God. Ndo yatauya kuzokumbira mangwanani ano. Ndo yatauya kuzokumbira mangwanani ano. Ndo yatauya kuzokumbira.
kuzokumbira mangwananano kuti Mwari wekudenga tibatsirei. Ndo yatauya kuzokumbira mangwananano. Ndo yatauya kuzokumbira. Chatitadzisa kutenga mastendi. Takatukwa, takazvidzwa, muri yekwedu yakazvidzwa, muri yekwedu yakatukwa, takadzikisirwa, takatukwa, takapfekedzwa bhutsu dzeurombe, takapfekedzwa bhutsu dzeumbavha, takapfekedzwa bhutsu dzechifambi. Asi mangwanani ano, nekuti Jehovha wehondo vane kuvari kuda kutisvitsa, Jehovha wehondo vane kuvari kuda kutisvitsa, ndokuri kunzi Mozisi, ndokuri kunzi Mozisi, kumura shangu dzako, ndokuri kunzi nzvimbo yawakuda kuenda iri kudiwa vasina bhusu. Mangwananano kuri kuda kuenda, mangwananano kuri kuda kupindiswa naMwari, kuri kudiwa vane moyo yakachena, kuri kudiwa vakachena, kuri kudiwa vasisina zvikwambo, nekuti mweya yetsvina iri kukuteerai ndo iri kukutadzisa kuti urorwe. Mweya yetsvina iri kutiteerai ndo iri kutitadzisa kuita prosperity, nekuti pane zvatakapfekedzwa. Dzimwada wakapfekedzwa hautozivi kuti wakapfekedzwa, zvikada wakapfeka wega. Asi chandauya kuzotaura mangwananano ndechekuti ngatipiwe simba sara Mozisi, rekuti Mozisi apfekedzwa bhutsu idzi, Mwari vanomupa simba rekuti Mozisi, nzvimbo yawakuda kuenda itsvene. May you take off the shoes. Piwa simba rekubvisa bhutsu, piwa simba rekubvisa bhutsu, piwa simba rekubvisa bhutsu, piwa simba rekubvisa bhutsu. Unodziziva bhutsu dzawakapfeka, unodziziva bhutsu dzawakapfeka dziri kukutadzisa kuenda panzvimbo tsvene. Uri kudziziva bhutsu dzawakapfeka, uri kudziziva bhutsu dzawakapfeka, uri kudziziva bhutsu dzawakapfeka. Zvikada hauchadzizive. Nhasi masikati ose ramba uchifunga kuti nhai Mwari we, bhutsu dzandakapfeka ndedzipi dziri kunditadzisa kusvika nzvimbo tsvene. Pana anofanira kuenda nzvimbo tsvene, asi nyaya yaipa ndeyekuti une bhutsu dzawakapfeka. Pane zvinofana kuitwa muupenyu hwako. Vamwe vedu tingadai taakudhiraivha mota, vamwe vedu tingadai taane dzimba, vamwe vedu tingadai tiine vana, vamwe vedu tingadai tiine upenyu huri nani, asi chaita ndechekuti tatadza kubvisa bhutsu. Chatitadzisa kubvisa bhutsu hatisati taziva kuti taakusvika panzvimbo tsvene. Asi mangwananano ndafuridzira mhepo kuti Mwari wee, taurai neumwe nemumwe kuti wawakusvika panzvimbo tsvene, sekutaura kwamakaita naMozisi. Mozisi vakataura naye vakati Mozisi waakusvika panzvimbo tsvene. Zvikada mangwananano takabviroshanda kare, asi zvino hazvisi kuendeka, nekuti kumusha kwedu takapfekedzwa bhutsu dzeurombe, nekuti kumusha kwedu takapfekedzwa bhutsu dzeurombe. Asi mangwananano ndati Mwari wekudenga, tipeiwo simba ramakapa Mozisi nekutaura kwamakaita naMozisi kuti bvisa bhutsu, bvisa bhutsu, bvisa bhutsu. Ndinokudawo kusvika kwakasvika vamwe. Mangwananano zvikada marriage haizi kufamba nekuda kwokuti wakapfekedzwa simba reanti-marriage spirit, wakapfekedzwa mweya wakashata weanti-marriage spirit. Asi mangwananano tauya kuzotaura nyasha, tinoda kuwana simba rekubvisa bhutsu dzeanti-marriage. Mangwanani ano Jesu weNazareta, zvikada tinogara tichingobirwa pese pawatambira mari uchifamba mutaundi unobirwa, zvikada unongogara uchiri wemaaccidents. Inyaya yekuti pane bhutsu dzakapfekedzwa nemweya wakaipa. Asi mangwanani ano tati Jesu weNazareta, simba ramakapa Mozisi rekuti akwanise kubvisa bhutsu apinde panzvimbo tsvene, ndo yandakumbira masikati mangwanani ano, ndo randakumbira mangwanani ano. Simba, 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 simba ramakapa Mozisi, simba ramakapa Mozisi, makamupa simba rekugumura shangu. Zvikada mangwanani ano pane iri kukuchemedza, but ndauya kuzotaura kuti mangwanani ano tiudzeiwo Jesu kuti tibvise shangu. Nekuti we are about to go, we are about to fly, we are about to fly. Kune vamwe vanoti sisi Yoko, hamuzivi kuti ndatambudzika kwenguva yakareba. Ndauya kuzokutaurira kuti nhasi Mwari wenyasha vari kuzotaura newe kuti bvisa shangu dzawakapfeka, nekuti nzvimbo yawakuenda itsvene. May you partake the grace of Moses. Mwari vanototaura naMozisi
Mwari vanototaura naMozisi. Kana Mwari vachitaura naMozisi, vanokwanisawo kutaura newe. Chatadzisa kuti business rienderere mberi. Mweya yemadzimbuya yemadzitete yavari kukushira, asi tauya kuzoitaura kuti we are taking off these shoes. Chatadzisa kuti vanhu varoorwe, imweya yemaspiritual husband, asi tati Jesu weNazareta tauya kuzobvisa bhutsu idzi nokuti marriage taakuzomupinda. My business, they are going to start flourishing. My companies, they are going to start flourishing. Nekuti tabvisa mweya wehurombe, tapwanya mbia, makaiswa mazita edu, mazita edu vari muhari, mazita edu ari mumabhodhoro, mapikicha edu ari muhari, mapikicha edu ari mumabhodhoro, asi mangwanani ano Jesu weNazareta tadzibvisa shangu idzo. Tadzibvisa haridzi, mazita edu ari pamaatare wakaipa, asi mangwanani ano Jesu weNazareta tati tadzibvisa haridzi, tadzipwanya haridzi nezita neropa ramambo Jesu. Zvakaita kuti Moses aenderere mberi nekuyanana naMwari achisvitswa to the holy place. Inyaya yekuti Moses paakaudzwa kunzi bvisa shangu, the place now you are approaching is the holy place. Ndo zvakaita kuti Moses abudirire. Mangwanani ano Jesu weNazareta pane vari kuda kubudirira mangwanani ano, pane vari kuda kupukutwa masodzi ari pamatama, asi vanofanira kubvisa shangu idzi, shangu dzehumbuya, shangu dzechisekuru, shangu dzechibaba munini, shangu dzaana tete. We bless your name mangwananano. Pane shangu dzinofanira kubviswa because we are approaching the holy place. Pane shangu dzinofanira kubviswa because we are about to fly. Pane shangu dzinofanira kubviswa nekuti pane nzvimbo tsvene yatakuenda. Pane kamwe ka life kawakutanga kunorarama. Pane kamwe ka life kawakunotanga kuexperience. Pane kamwe ka life kawakusimudzirwa. Asi chiri kungodiwa mangwananano, shangu ngadzibviswe, shangu ngadzibviswe. Visisa shangu chi kunzwa nekuita. Moses akanzwa izwi raMwari. Can you open your ears so that you hear God's voice? And wanzwa chiita kanhai mudikani. Mwari vataura newe, my God. Mwari vataura newe mangwananano, Mwari vataura newe mangwananano, Mwari vataura neni mangwananano, vataura newe. Pane zvavari kutaura newe izvezvi kuti uri kuzviona zviri mumba mako izvi, dai wazvirasa watenda mandiri. Uri kuzviona zvawakanotora izvi, dai wazvirasa watenda mandiri. Kuri kudiwa vana Moses vekuti Mwari vataura newe kuti bvisa shangu nekuti nzvimbo yawakuenda itsvene. Moses anotonzwisisa, haabvunzi Mwari kuti kozvama kuti ndibvise bhutsu panobayaka, ndiri musangoka, ko bhutsu dzangu dzikabiwa. Nekuti pana vanhu vanotaura naMwari, asi Mwari vataura navo vanotanga kubvunza Mwari kuti kozvikazodai. Tiri kuda vanhu vanenge Moses vekuti anonzwa izwi raMwari, onzwa nekuita. Mangwananano chakutadzisa kuti ubve pauri, chatitadzisa kuti tiende pane imwe level, inyaya yekuti tine mibvunzo yakawanda. Mwari vataura newe zvakanaka, asi une mubvunzo yakawanda. Munozviziva here hama dzadikani kuti God speaks with everyone. Iva neukama naMwari uone kuti hatauri newe. Ai Mwari vatiitira zvakanaka. Ndinongoti neiyaya mashoma mangwanana akanaka kudai. As we were reading Exodus chapter 3 verse 5. That was our theme scripture of today, Exodus chapter 3 verse 5. Inongonzi Moses bvisa shangu dzako. The place which you are about to approach is a holy place. Newe iwe neni nhasi pane nzvimbo yatiri kuda kuendeswa naMwari. But haisi kuenda vanhu vane kutuka, haisi kuenda vanhu vane kunyomba, haisi kuenda vanhu vanonyepa, haisi kuenda mbavha, haisi kuenda mahure, haisi kuenda vanhu vanotuka, haisi kuenda vanhu vanoshora, haisi kuenda vanhu vane zvakasiyana siyana. Iri kuda vatsvene. Iri kuda vatsvene. Zvikada pamwe une bhutsu dzawakapfekedzwawo zvako wakarara nemadzinze ekumusha kwako,
tiri kuti bhutsi idzodzo tinodzikurura zvikada chaizvo une zvawakapfekedzwawo kumusha kwenyu, but masikata mangwananano tati tinozvikurura, because we are about to approach the holy place. We are now going for another grace to another grace. We are partaking another grace to another grace. Our level is going higher and higher. Asi kuti tiite higher and higher, pane shangu dzinofana kukururwa. Shangu ngadzikururwe. Hatisi kuda vanhu vane questions akawanda kuna Mwari. Moses haambobvunzi Mwari kuti saka imi muruda kuti ndikabvisa bhutsi dzangu panapa ko dzikazotorwa hamusi kuona kuti panobaya here, hamusi kuona kuti musango here, nekuti pana vanhu vanototaurwa navo naMwari asi munobvunza mibvunzo yakawanda. May God help us to just follow the instruction. May God help us to hear his voice in every situation. Mwari vanotaura newe kunyangwe uri pai. Moses anga atori musango, Mwari vakataura naye. Mwari vanotaura newe kunyangwe wakarara. Mwari vanotaura newe kunyangwe uchifamba. Mwari vanotaura newe kunyangwe uchidriver. Mwari vanotaura newe in any time. Just give God an ear. You experience this. You experience this. God is wonderful. May God bless you. Pane mumwe musi weMonday ndakafonerwa nomwe musikana akati sisi Yoko ndine kuchechi kwandinongosienda, ndichingoenda kuchechi uku ndinongosienda zviya zvokuti ndinoshandira vanhu vandinoshandira ndo kuchechi kwavanoenda kuZayoja. Hanzi saka ndiri muchechi imomo kuchiimbwa so hanzi kwakauya zivoice munzeve mangu rakanditi pari kutaurwa zvemasingu apa, pledge 500 rands. Hanzi zivoice iroro handina kurinzwa kuti rabva kupi, handakaedza kucheuka kuti kune munhu ataura neni here munzeve mangu. Hanzi asi panga pasina. Hanzi ndikatarisa munhu wese anga ari serious nekuimba, but zivoice iroro rakauya munzeve mangu rakati pataurwa nyaya yemasingu mother apa enda unopledge 500 rands. Hanzi ini ndikati 500. Hanzi saka ini ndakaita kunge munhu anga akaita kakukotsira, ndakaita kunge munhu ndandambo takakubatwa nombe, but ndakabira tichiimba tichiombera. Ndikati you know what munin'ino wangu, ndokutaura kwaMwari ikoko. Mwari vakutotanga kutaura newe from today. Pray you see God speaking to you in any time anyway. Akati nekuti nanhasi sisi Yoko ndiri kuedza kuzvirikola kuti akauya munzeve dzangu achitaura zve500 rands ndiani. Ndikati you know what, chandiroda kuudza, chero mwedzi uno zvinhu zvakaminya sei, Satani achakuudza kuti ona mwana akurwara, mai vari kuda chibage, mai vari kuda ita, chingozviudza kuti 500 haizi yangu, ndoda kuti uiendese kuchechi. Morning, how are you? No, trust doesn't come on Wednesday. Okay, no problem. And ndikatomutaura ndikati ndo matauriro anoita Mwari iyayo nevanhu, ndo matauriro anoita Mwari nevanhu. Ndikati ipapa pauchiona Satani anokusimudzira kuti tarisa mari, tarisa mari, tarisa haisi kukukwanira, but chandoda kudza, if you want to see how God works, enda unobvisa 500 iyoyo. Ndikati zvingozviudza chete kuti handina 500 iyoyo papei yako yaunotambira, zviudze kuti mwedzi uno ndiri kutambira 2.5, 500 hauna. How that's how people. Mwari vanotaura nemunhu wese. Mwari vanotaura nemunhu wese. Mwari vanotaura nemunhu wese. Chinodiwa chete terera izwi raMwari. But chinoitika ndechekuti waitirwa nyasha dzekuti Mwari vataura newe, Satani anouya achikubira. Satani anotanga kudza kuti haiwa zvekupenga izvozvo zvakafanana zviri zvekumachechi izvi, utototanga utoti wajera kubira vanhu mari. Variko zveshuwa vanobira vanhu mari, variko.
variko zveshuwa vanobira vanhu mari hatirambi. Mbavha dzirimo mumachechi, mbavha dzirimo mumachechi, mbavha dzirimo. Ende inini ndinoshamisika mumwe munhu anofunga kuti unoenda kuchechi uchiti hanzi ndinoda unobatwa zvakanaka. Shamwari, kuchechi ndo kunotoenda vanhu vane maproblems. Kuchechi ndo kunotoenda kuchechi ndo kunotoenda vatadzi. Kuchechi kunotodiwa vatadzi. Isusu vana Yoko vanotuka, vanonyeya, tisu tinotodiwa kuchechi isusu. Saka that's why you see a lot of people, they are being heartbroken because ari kufunga kuti kuchechika kunofana kuenda vaya vanenge vachiti ndinoshamiswa kwazvo, vachiti makadi yenyu mufundisi makadi. Kuchechi kunotoenda vanhu vari disorder. Mwari wochinovaisa order. Saka iwewe chiziva manje kuti paunoenda kuchechika uri kuenda kuchechi uri disorder, but uri kunotsvaga kuitwa order, but order yako inouya nenguva yakasiyana. Nokuti iwe order yako ichagadzirwa nhasi, inini yangu isati yagadzirwa. Kuchechi kwakafanana nekuchipatara. Mese tese tinenge tiri varwere, tiri mumawadhi kudai takawaridzwa. Handiti aubvumidzwa kuti kana uri murwere unosimuka pambedha pako uchitambidza umwe murwere mvura. Ukationa wakudaro uri murwere wakutodischargewa. Kunza Emily unenge wapora manje. Hafi B David anenge apora. But problem iri kuita kuti wewe nhasi uore moyo nekuti kumachechi. Inyaya kuti iwe uri kufunga kuti kuchechi kunofanira kuenda vanobva vati makatsendeka Jesu, makatsendeka Jesu, vasina kana chivi. Kuchechi kunotoenda isu mahure nembavha nezvifeve nevanonyeya nevanotuka. Tisu tiri kudiwa naMwari ikoko kuti Mwari vatite panel beating. Ukoona uchiri kuenda kuchechi uchiexpecta kuti uda kusvika chechi inenge chinzi hello sister, how are you, we love you here, warasika. Kuchechi kunoenda mahure nembavha zvifeve vanoba. Ndo vari kudiwa naMwari ivo, ndo vakavhurirwa machechi ivavo. Ndivavo cheo ivavo ndo vari kudiwa ivavo. Vakazvidzwa, vakatukwa, vakashorwa, vasingageze, vasingagoni makeup. Ivavo checho ndo vakavhurirwa machechi ivavo. Ivavo ndo ndivavo checho vari to the right place. But problem yatinayo manje, people we think kuti kuchechi kunofanira kuita righteousness people. Then iwewe kana wangoenda ikoko ukangotsikwa kachigunu, hauchatombodi kana kunzwa nezvaMwari. Hauchadi. Kana nezvamufundisi hauchadi kunzwa. Ndiye mufundisi akafanana newe, mai mufundisi vakafanana newe. Varoi ndo vanotodiwa kuchechi vavo. Vasiyei vachienda kuchechi neuroi hwavo. Rimwe zuva Mwari vanosangana naye chete. Mbavha ndo dzinotodiwa kuchechi ikoko. Hanzi zvisiyei zvikurire pamwe chete. Mucheki paachauya ndiye achaziva kuti sora iri ichi ndo mbeu. But taita problem nhasi yekuti when you are going to church you think kuti kana ndoko uchaona runyaradzo. Runyaradzo haribve muchechi. Runyaradzo rwakanzi ndichakutumira imwe yamutsvene, ndichakusiyira imwe yamutsvene, which is your comfort, which is your leader. Where is mweya mutsvene? Mweya mutsvene hauzi muchechi. Mweya mutsvene it's all over. It needs you to connect with the Holy Spirit, so that Holy Spirit will come and address your issue. Then the Holy Spirit will come yokunyaradza. Usaende kuchechi kunotsvaga closure. Usaende kuchechi kunotsvaga kunyaradzwa. Waenda kuchechi wrong motive sisi. Imi bhudhi makanditarisa maenda kuchechi kunotsvaga runyaradzo, wrong motive. Kuchechi ndekwe vanochema, kuchechi ndekwe vanotuka, kuchechi ndekwe vanoshora, kuchechi ndekwe vanoroya,
kuchechi ndekwembavha, kuchechi ndekwemahure, kugaraji kwavo kwavari kunogadzirwa ikoko. Get me right. Vari kuda kunogadzirirwa ikoko. Vanogadzirwa nei? Neshoko raMwari. Saka usaregere kuenda kuchechi. Usaregere. Isusu masingle mother tine problem yekuti tine vazhinji vedu hatichadi kunamata because hanzi kuchechi kwandaienda vakabva vati masingle mother iwo mamarried pupai. Inini ndakatoudza kuti handibudiswi muchechi nekuti hanzi wanditarisira pasi ndiri single mother. Never. Ndakatouya kuzoyanana nemi sezvo shoko raMwari richitaura kuti sanganai muyanani. Sanganai tiyanani, tipupurirane kunaka kwaMwari. Tauya kakuzopupurirana. Isusu mahure tauya muchechi, tichiramba tichiuya muchechi, mozoona simba raMwari kuti Yokoya zvanga ari hure akazororwa akachata. Topupurirana kakuti God is good. Sisi Yoko vaiva vari hura. Asi mfunge vakatendeuka. Ndizvo zvoka. Tauya kuchechi kwenyu tisingagoni kupfeka, tisingagoni kuisa mamakeup nekufamba kwenguva Mwari vatisimudzira. Mwari vatisimudzira. Mozoona sisi Yoko wakugonawo kuisa makeup, wakugonawo kupfeka. Ndopo moimba kuti ukuru wenyu Mwari unosha misa kwazvo. Ukuru ndo pachoka pamunenge makuimba ipapo. Regai ndinogeza asikana. I love you so much. Anditi saka usanyanyobatikane nekuchema nekuti zvakati. Anditi tinoda kuti muimbe kuti takaona ruoko rwaMwari. Anditi I love you guys. Be blessed everyone. Thank you for coming. I thank SIS MELLY. I thank SIS MELLY for allowing me to come and preach on their platform. May God bless her and her family and the team work behind her. Be blessed everyone. Ndichakuigirai guest speaker nhasi palive pangu. Pana guest speaker achauya kuzoparidza maskati page pangu. Please come and join our page today. I'm Yoko weZimbabwe. I'm Yoko weZimbabwe. Mwari vachikuitirai zvakanaka, Mwari vachikusimudzai, Mwari vakusimudzirei, Mweya Mutsvene vakuchengetei. Hello, my personal person, Eni Grace Marezani, vari sei vazukuru, iri sei off. Missing you so much. Be blessed everyone. Ndinokudai zvakanyanya. Vasingandizive ndinonzi Yoko weZimbabwe. Please tell others about Yoko. I've got a page yakanzi Yoko weZimbabwe. Please kindly come and follow the page and like the page. Guys, I'm hosting Chaplain Piri Muswa 5 August. Thank you so much. In Durban, Chinenge Chakatsva, Chaplain Piri should be and Apostle Blessing Chigodora. They will be in Durban 5 August. Thank you so much. Nekundibatsira and no ngoti ndino
ndinongoramba ndichikumbira kuti whoever ari kudawo kutibatsira financial, ndinokumbirawo nenyasha dzaMwari iyoyo yaunenge uinayo, ingave 10 pounds, ingave 10 pula, ingave 10 US, ingave 100 rand. Please guys, help me. So far we've got a venue. Venue itakaiwana, matickets endega akatengwa, pekusvikira pa guest house pavapo. Chiri kunditambudza zvino imari yekuva appreciate, nemari yemauber yekuvatora kudii nemari yemalunch nemasapa, but Mwari vari kundiitira zvakanaka. A lot of people they are coming nepavanapo. I thank you. May God bless you spiritually and materially. May God take you far. May God take you far. As I always say, before you send the money kwandiri, please pray for your money. Name the money, the things which you want God to do for you in your life, in your family.